Iwe Oshomole, udze dhedhi vako zvanga uchiita kubani uko tione. Hapana zvandamboita ini dhedhi. Iwewe mabhirijo ka unenge udzistereke nafamu wewe. Taura kamunewa mabhirijo. Chachi chitodini? Ndinyepe ndichibanzure izvezvi. Sekuru enyimi, ndatotya ndichibva kunosiya masivi angu pakota apo ndikabva ndaona vanhu two kuseri kwechigwenzi. Ndaona one kapfupi then mukadzi anga ari mudhafu so. Ndikabva ndatoita curious kutoti vanhu havamboranani chaizvo. Kwaakuswedera padhuze paye ndione vanhu vari busy kuita kukisana kudai. Kakomana kanga katoita kubvisirira t-shirt. Handitozive kuti dai ndisina kusvika ipapo chii chaiitika. Ndopavacheuka kudai ndione ndisekuru Oshomole nechimbuya chinogara kwaMunyuki uko chinonzi Mai Mosi chainzi ndochakaroya muzukuru wacho last year paye. E, saka wabva watodini? Ndabva ndatongorova mboza ndichiuya kunoko iye achiteera achiedza kundinyengerera kuti ndisakudzei ndikati makapusa stereki ndakuvaudza sekuru. Saka uri kuedza kureva here iwewe kuti Oshomole chaachitokisa amai waMhozi? Watonyatsochiona mabhirijo? Ndozvandiri kutaura wani sekuru. Paiko pachisina kubatwa nasekuru Oshomole chimbuya ichocho. Apa pachandiona kana kutombovhunduka zvacho. Change chakutondizhunyurira nemazizino acho akachachamara kunge embiti iwayo. Haa puu mhani, sekuru Oshomole mandisemesa ini. Kukisa chimai mhose chiya mune shuwa here? Ichokwadi here chikutauriwa nomuzukuru icho Oshomole? Sorry Dedza, handichazviite futi. Mori, watonyatsowakisa here amai waMhozi kana kuti mabhirijo ari kubhodoka? Sorry kani daddy, zvaitika nemistake. Sorry kutodiniko wewe nyongono yako iyi. Ndibhiga uko. Haa ndafara warume. Kuyarutsa ka uku.